Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe ndosaka uri pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuda sei nokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Right, nyaya ndava nayo zvamanje manje is just a quick one and inyaya inorwadza, inyaya inopisa tsitsi kuti vanhu vanga vati vari kunofarawo vari pamwe chete nehama neshamwari, varova madrinks, wana akujambira mumvura, vari kutofunga kuti mafanizi vachitorekodha vhidhiyo kusvika pakutoona kuti munhu ari kutonyura. Pakuzoda kunomubatsira vakatozomushaya, munhu anga atonyura ayeredzwa. Inyaya inonzwisa tsitsi, inyaya inopisa tsitsi, inyaya yakaitika paKZN apa paSouth Africa paPietermaritzburg apa iri Braai out yekuti vanhu vanga vakatogara zvavo vachigocha nyama vachirova madrinks, but ndo wakava musi wekupedzisira wemumwe wevanhu kuona zuva mawana. Sezvamunoziva panapa tinofamba nedingindira rekuti umbowo hatitaure nyaya dzekunyeba, hatitaure nyaya dzatisingazive. Da kuti ndikuratidzai the video iripo apo kumashure kwangu apo, mozvionerawo mega moona kuti zviriko here zvinhu zvakadai so, kana kuti kana nguva yaMwari yakwana inenge yakwana handitika, but hey, zvakangoomawo ende zvinhu zvinoita sei zvinorwadza kuti vanhu vaitoita zvavo mafanizi vachitoita sedambe but munhu achitonyura. Regati play a video muzvionere mega. Right, mukunzwa zviri kutaurwa katererai conversation, zviri kunzi munhu akutonyura. Vamwe varototi iwe buda mvura huya uko, ndofunga pamwe akambobva kwesoko achiswima, kana kuti akati arida kuyambuka achiswima here handizoziva hangu, but vamwe vaitoseka vachiti iwe chibuda mvura iwe usanyanyoita mafanizi. Then panozoita Mwari kutaura kuti amana munhu akunyura uyu mawana.
Omana. Action muna anyurera umama. Right, ndo mawana aripa ndo nyaya mazonera mega amenoti vanenge vachitambawo sei kana tite tichitambawo sei kana tabuda kunzoko. Tatiri kunogochawo nyama tiri kuleki takachila zvedu tichirohwa nemhepo. Hanzi uyo amboudzwa kunzi usapinde mumvura, iye akapinda. But inini hangu ndinogona kuda kublema uyo, but ndinoblema shamwari dzacho. Vatora nguva yakareba vachimuona munhu vachitofunga kuti mafanisi vangadai vakwanisa kumusevhawo, but kana nguva yangokwanawo nguva yaMwari aiwa hapana zvatokwanisa kuita. But tinongouya nazvo panapa tokuratidzai kuti akomana kana maendawo kunzoko kana marohwawo nemadrinks chiregerai kujambira mumvura kana kuzviona kunge munofambira mumhepo stereka handitika, nekuti unogona kungofa. Uyu mamuona munhu anyura enezvana kuti ngatichiita action titsvage nhamba dzefire brigade, but hazvichatobatsire. Munhu aita sei atonyura kudhara, upenyu hwatoita sei hwatorasikirwa. Mawan. So ndonyanga nchifamba naye zvamanje manje. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now. Ngasangane mchi mu video rinotera. Make sure you hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. It's bye for now.